Vimofu. Azviita zvakare vimofu nedziva rembira nedamba refu rake idzva mucheka weredzo. Endai paYouTube page pake vimofu and dziva rembira. Modownloada ipapo munowanawo zvekare dapura unanzva. Manga muchizivawo here zvakare kuti vimofu munokwanisa kumuhaya kumafunctions akasiyana-siyana uye zvanotengesawo nhekwe dzendudzi nendudzi mozvifembera mafembo enyu muri mudzimba dzenyu. Musakanganwa zvakare kusubscribe kuYouTube page yake vimofu and dziva rembira. Dare rako muzukuru rinoda mucheka weredzo. Kwatiri vanhu vatema tinoziva kuti kana uine mombe une hupfumi, kana uine mombe une nyama, kana uine mombe unoverengwa pane vanhu, mombe ndicho chipfuyo chatinokoshesa mukurarama kwedu, asika mombe idzodzi dzapedza vanhu. Isusu veDrewmas Media patakaudzwa nevamwe paWhatsApp kuti uyai muzoona zviri kuitika kuno, takamhanya ndokunanga nzvimbo yeKwekwe. Nyaya yandakukupai zvino inyaya yakaitika zvekuti vamwe baba vakatotadza kutamba Krismasi vatochererwa pasi. Vedue. Hurumende inofanirwa kunge ichitora matanho nguva iripo vanhu vasati vaparara nezvipuka. Nyaya inonyanya kutishamisa panyaya iyi ndeyekuti zvinongoitikawo here kana kuti zvine chivanhu. Tisati tatanga nyaya yedu ndingade kukupai background. Zvinonzi mombe idzi dzine varidzi vadzo mafarmers vakaendesa pane rimwe famu kuti vanochengetesa mombe dzavo. Zvadaro mumwe wavo akazofa ndokubva pasara mafarmers 2. Pavakachienda manje kuti vachinotora mombe dzavo, vakabvunzwa kuti munodziziva sei kuti ndedzenyu. Naizvozvo dzanga dzisina kuiswa muchiso kana any sign inoratidza kuti iyi mombe yanhingi, iyi mombe yanhingi. Naizvozvo vakatadza kudzitora mombe dzavo ndokubva vadzisiya dzakadaro. Varidzi vepapurazi paigarwa apa vakasvikirawo zvakare kubva purazi ndokusara risina munhu, ndokusara riine mombe chete. Naizvozvo mombe dzakakura dzisingazive chinonzi munhu. Ndo background history yaningade kukuudzai. Tokopawo matendo kuvaera shumba vakatidzidzisa nezambuko racho, ndiwo akatipa vabatsiri ava. Vatipa vabatsiri tigove nedzidziso. Muri Zimbabwe rwizi rwamuri kuona urwu ndo runonzi Kwekwe River. Isu vatori venhau ndo dzimwe matambudziko atingati tarisana nawo tichiedza mukusvika munzvimbo yataudzwa, nzvimbo yakaitika chiitiko chinotyisa, chiitiko chinoshamisa zvakare. Ndofunga semaonera muri kuita rimwe divi ndo panoyambukwa napo netsoka. Isusu tazeza kuyambuka nemotokari nekutika takaita nhau dzakawanda tichiburisa vanhu tichiti ninga akaeredzwa nerwizi. Naizvozvo ndo zvatityisa kuti tinge tichiyambuka nemotokari yedu. Chimwezve chiri kutyisa munzvimbo ino ndicho chekuti zviri kunzi mombe idzi hadzisi kugara pamusha, hadzina anodzichengeta. Naizvozvo isusu tichifamba ipapa zvinogona kuitika kuti tinogona zvakare kupinda mutsaona iyoyi yekutandaniswa nemombe. Ine dzidziso, ine nhungamiriro yekuti pagwarare upenyu. Topa kumatendo kuvaera shumba vatidzidzisa nekuti pogwara iri.
taonapo muri kumhanya chii chiri kuitika? Apo ndanzwa mombe iri kukumapo saka ndiye handiri kutotiza izvozvi, so ndofunga kuti ibhuru. Saka vanhu makutogara muchitya nzvimbo ineyi? Kufamba kwaine kwakutonetsa nyange kuti tume vana chako chako kuti akutotya tongona ngosangana naro. Kwazoi muri yeZimbabwe, kusanganazve kwatiri kuita muchirongwa icho tiri kuunza nhasi tiri kunzvimbo yeKwekwe. Chiitiko chatafambira, chiitiko chinosuwisa, chiitiko chinonzwisa tsitsi, zvinorwadza muri yeZimbabwe, zvakaitika munzvimbo ino yeKwekwe rural. Sabhuku venzvimbo ino vakaurawa nemombe kutsikwa-tsikwa, ende zviri kunzi mombe iyi hakasike kutanga kunge ichizviita, yazviita apo neapo. Rangu zita ndinonzi Andrew Neshamba, ndinoimba hatingati kutapirirwa, asi muchakwanisa kunge muchiringisa chirongwa chatiri kukupai zuva ranhasi. Senguva dzese, don't forget to subscribe to Drewmas Media. Drewmas Media, taking you to another level. Mudunhu redu rino zvakaitika ndezvokuti baba ava munhu wanga achizikanwa Sabhuku vanga vaenda kundotsvagawo mombe dzavo, vakasangana naidzo mombe idzodzo mudhuni imomo mupurazi. Saka vakazobvawo nadzo mombe idzo veiperekedzwa nadzo, dzanga dziri pamombe dzavo. Saka hamene kuti pakupaura pavanga vichida kuita kuti vachitora mombe dzavo kuti vaende kumba, iro pamwe rakangozonetseka nawo kuti dzakuendawo. Vakabva ravatakura bhuru iroro rikavarasira munzwa. Watakura kwaakaita baba ivava vana kumbozorarama. Takazonongotozwawo vanhu vaakutongouya ivo Sabhuku muchaimeni vedu apa head chief echingoti vedu wezve muri mumaminda, budai. Baba apo vatosangana netsaona yebhuru ravatunga remudhuni zvokutoti vandonzi vatoparara hapasisina. Tese takazongobuda mumaminda, ivo anana head chief ndo vakazongoenda ipapo nevakanyatsoona kuti zvakadii. Isusu takangozonzwawo kuti ndo maitira zvaita, asi kurufu kwacho takangoendawo zvaingotaurwawo saizvozvo. Bhuru iroro ndo rakavakuwadza kuti hapana vakagona kutaura navo, vakangovabata chete, hamene kuti rakavatunga sei bhuru iroro. Ndokubva vatodii, vatoshayikira ipapo pasipoti ipapo, hapana vakagona kutaura navo kana kuti kudini. Zvese izvo isu hwataumbo hwokutonzwawo ngevakazotosvikawo pasi vanoti hapana chatakagona kutaura navo. Vakanga vaingoti vedu wenda rwadzonda kuti. Saka ndingangoti pazvishoma zvacho ndo mazire etinoita nokunzwawo kwatakaita. Ipapa ndo mungagona kuti tonzwawo zvakaza. Asi ndiye munhu chete wokutanga kuatakwa nemombe kuti zvinomboitika? Ipapo tata parufu apa takatonzwa kuti rakanga ratombouraya zvoumwe kunonzi muerenji, asi what are true. Iro rimwe chete iroro? Iroro bhuru iroro. Mabhuru acho arimomo akati 100, asi iroro rinozivikanwa ngokuti vakazosvika veitaura nasekuru apa. Vakanga vakutoriona rakuchitomhanya richidini manje richiinda. Vakatoona kutoti iro zvarakaita izvo. Asi kumuerenji uko rinotonzi futi rakauraya, tisikazivi kuti ndiro ere iroro nokuti mune mombe dzakawanda. Mabhuru acho anonzi akawanda, asi pano unotonzi futi wakatodini, wakatoshayika futi. Musi wenhamo wacho zvaitotaurwa kuti munhu uyu watawe chitu, mombe idzodzo dzichiparadza. Saka vana chaivo vanotsvage mombe imomo unozwa veiti taona mabhuru aya anga akutotimhanyisa, umoti ndakazokwira muti sevana. Saka zvaakutotyisa zvinhu izvozvo zvokuti chero vana chaivo kuti vaende kuchikoroko kana kuti vafambe vaende kundotsvaga mombe, vanhu vaakutotya kuti vanogona kusangana nadzo mombe idzodzo dzatouraya kudai dzaipa. Dzinonga dzaakutanga futi kutotandanisa. Ko muridzi wadzo ndiani? Muridzi wacho ipapapo handinasi kuzive kuti zvakamira sei hangu, asi nofunga mukasvika pachifu muchanzwa chese. Ndo vachakuudzaiwo kuti zvinhu zvacho zvakamira sei, nokuti vanhu chaitoinge chikumbiro ipapo kuti zvino zvadai toita sei, iyi mhuka kai. Asi ava vanhu vari kungoparara, chapinda chii mhuka nevanhu. Saka zvanga chitori chichemo nokuti nekumuerenji vacho vamwewo vakatouyawo vanzwa kuti baba wavo vatoparadzwa nebhuru iroro. Vakati veduwe mabhuru azvo akungoparadza uko futi kwakafe munhu ngemabhuru iwawa. Uyuzve wave chitu munhu mukuru ndisabhuku waitobata munzvimbo meso. Asi
vakatosakatika baba ivavo takavaviga musi weSunday zvakaitika seSunday sanhasi Sunday yapera ndo pazvakaitika saka shuwa tiri kurwadziwa muno endi mombe idzodzo dzakutotityisa zvokuti kangoona mombe wega munhu wotomhanya kutoti ingadai ikatondiitire zvimwe zvinhu pano mafambiro acho chaiwo taakutomashaya chichemo chedu saka zvichirawo kuti isusu kufamba kwatoda kuita apa kuenda iko togona kuita problem ka hazvimboshamisi nekuti rinobva uko kwauko richiuya kuno kune vanhu kune zvidanga zvimwe ipapo baba ivavo handiti vanga vaenda uko kuti vondotera mombe dzavo voona riri pane mombe dzavo kuti vapaure mombe dzavo dziya rochitotunga ivo saka hazvimboshamisi ipapapo kutoti munhu ingofamba unotogona kutokaukirwa ndiro iwe chingozvifambira saka papurazi padzinogara apa mama dziri kugara dzichivharirwa kana dzakutongogara dzega musango idzodzo hadzichatovharirwi dzata mombe dzinongozvifambira idzodzo hadzina kuti unoti kudii nekuti vanhu chaivo vakangofamba kuti votsvage mombe vanongodziona dzirimo hadzivharirwi pane mabhura anogara musango amenokana kuti raiteera mombe dzavo here nimbavazamba kuritsaura saka pakuritsaura ipapo manje rine rakabva ravatandanisa manje rasvikovarovera mumuti muminzwa ipapo saka miti yatiri kutoona panapa ndo pazvakaitikira apa iyo nechemukati nechemukati paseri pemihombe iyo iyi vakakwanisa kuwanawo help kuchipatara havana kuzombokwanisa kuenda kuchipatara nekuti vanhu vakavabvisa ipapa pavaida kuvapa help ndo pavakabva vangopera alright asi mapurisa akaziviswa here mapurisa akatouya alright mazvitenda taurawo nani navazengeya Peter alright maita basa baba zvakanaka chekutanga pano pamuri panapa panumber 2 Shorelands plot number 2 Shorelands indoitwa Dana Charles Dana ndinomuridze pana saka zuva rakaitika zvinhu izvi indandiri apo pane zimuti riripo apo ndakaoma akanzi mai wangu taidyara nyimo mvura yati wanze mazuva ano saka nekudaro taida kuti tiise hara makuseni tikaona mvura yacho yava taichinaya saka ndakati aikandidyara nemaoko saka vanga vadyara saka taifusira hedu nemaoko tiri apo kwakwakuma around past 3 to 4 somewhere there saka vadzimai ndokatanga kuzvinzwa kuchema kuchibva kuzasi kwemunda uko kuseri uko ndobva vamwe nditi pane mbudzi iri kuchema uko ndikati mbudzi dzedu dzabuda isi dzaenda uko hatina kumbodzikawo zaso ndobva ndateererawo saundi iyoyo ndobva ndainzwa iwe hakuna mbudzi inochema machemera ndobva ndangosabadza pasi ndobva ndatanga kufamba ndakadzikawo zasi kwemunda saka ndichienda ndaingonzwa ndichienda saundi yaitafanika seyauya padhuze neni chinhu chiri kupichi ndaifunga zviri mudondo kunzi chaiko saka pane waya ipapa pandakaikrosa waya iyoyo saundi yanobva yaita futi but now much louder now chinhu chiri padhuze saka pfungu yanga maybe munhu abatwa nenyoka saka ndakabvapo ndakutomhanya manje ndakrosa waya manje ndobva ndakamhanya ndichikrosa mibhedha yembambera iri papo yasekuru wangu ari papapo ndangosvika ndikaona sekuru wangu kuti tasa wakarohwa wakadaiwa wakatsikitsira kumeso musoro wavo wanga uri munzwa usingamboiti ndomwe wakakandwa imomo by force saka wangodaiwa wakatambarara makumbo akadaiswa saka ndichingosvika ndisekuru munhu wedu teskratos handina kunitorera nguva to identify because ndakava ndazova ndisekuru tunge saka ndangozva kuti sekuru chii waitwa sei sekuru maitwa sei wanyingoti ndibvise ndikudze ndo mazwi awo saka ndakamboti tenderere mchana ndaitafanga ndati pusei kuti toita sei ndobva ndazongozvishingisa ndobva ndangoti ndandiwabviseni ndobva ndangowasimudza ndobva ndawatapa chii sekuru ndandatungwa nei nemombe iri kukumapwe ndinzozviva iri kukumapa ndizveduse ipapo
Saita says sekuru mene yangu ndifuta. From there he started the voice yakatanga kudzikira. Tozari munhu akanga atokwara kudhara. So ndobva ndatanga kuti manje ndiyase manje. Ndobva ndangofonera mwe bro wangu ari kumusoro. Machowani sekuru wakwara bana. Uyai nemota tingaisa kuchipatara. Ndikati sekuru gaindidi ndiende kumba ndotora help. Vamuneti agara pano. Sekuru gaindotora help kana ine ndegana zvanombokuita makwara bana. Papa yapa ndipazonzi alright. Nekure futi. Bana manya ndobva ndatora mufana angari pana Devon sekuru wakwara. Yandizvo vatora bhara. Ndamhanya ipapo nebhara. Kusvika ndoda kuti tiwaise mubhara. Kana side rose iranga risina kana mwiri waungoenda anywhere. Saka kuti wakwane mubhara wachakwani. Ndobva ndangoti ano isa pasi. The only way pana bakatora stretcher pana. Togadzira makeshift stretcher kuti tingawatakure sebo that atukwanisi kana kuwatakura pana. So tidari izvozvo ndopakasvika the third guy witness aine bhasikoro rake kutosvika akati yapano baba simba yapano sekuru wakwara pana kusvika akanzi chii kati vanenge vatikone bhuri zikanzi atondipotsa izvozvi bhuri racho ndichipfuura nebhasikoro akada kutondidzingirira izvozvi bhuri rachero saka ndokutraya kuda kuti tingaita seiko kumutamirira motikari ndikufunga kuti ndiende pamhiri pane mota yafuti apo but kusirwa vazara futi mota yacho haipindi pamhiri apo so pandakazoti achika ndipa ripoti pamhiri apo ndikusiya mufana achigadzira stretcher ndikatasiya hwana akawarinda pandakazodzika kudaiwo ndakumhanya kupumhiro ndopa ripoti ndikuna chifu wedu ndope ripoti ikoko ndosangana nemufana wayapa zvikanzi adani situation yandikuona apa inenge yatonyangana mudhara anenge ada kutoita zvisizva ndikadani achatosvikipo ndakutomhanya kundopa ripoti kuna shefu shefu unoko atonyangana ndikatapesana apa ndichimhanya kudaiwo ndindosvika ikoko ndichipawa ripoti ndichifona futi kunoko kuti zvapapi kanzi sekuru watoshaika. So it was ndo mafambiro wakaita. It was just unfortunate and terrible. Very terrible. Asi Mombe ndedzani kwedzi? Mombe dzine maowners acho vanenge vatatu, 3 or 4 mazira atinozviita. Wanawa prazi nonzi Duni. Kudhara kwacho vanhu vaitenga mombe woenda wondokumbira imomo kuti tichengeta mombe dzedu. Vaitombova nematanga awo nevashandi vaifudza mombe idzodzo. Saka nekufamba kwenguva I think vamwe vakafa, vamwe vaitotadzawo zvimaintaina. Ndozonguma dzanguva mombe dzanguva unge dzangoita zvadzinongoda musango imomo hatisina muchengeti. Saka ndomamirira akaita mombe idzodzo. Saka dzirimo dzakati one day mombe idzodzo they are just wild animals. A number of people vatopona nekukwira muti several ivo around mumusha muno mukaungana zandokudza ndakuzwa muti mabhuri waya mamuchete waya. Saka it's just an unfortunate incident iri muno nzvimbo medu. Daipaiwanikwa nzira yekuti dzingoitwa just get it off. Ini ndinoitwa Faith Chiwashira. Ndiri muroora wepano wababa vakashaika apa. Chiitiko chakaitika ichi chinotirwadza. Ndotaura taura. Vakanga vabuda havo vachiti vaende zuva raravira roda kunovira vachiti vaende kunotarisa havo mombe dzavo. Saka pavakasvika havo ikoko vakabva vasanganawo nemuriwo howa vachifambawo vachitsvaka howa. Kuda rinenge rakangova jumawo mombe dzemudondo idzi dzikabva dzavakava dzavavhiringidza asi hakusi kutanga dzakambovaita zvevane mwana wangu muzukuru wavo Akim vakambonetsana naro mombe bhuru iri vanetsana naro ndobva razoinda raro todzokera mwana womudiki uyu ndokubva rainda. Saka mwana anga asisatodi kuramba achidzokera kunofudza mombe nasekuru vake angaotya mombe iyi. Saka chiitiko ichi chinonyanya kutirwadza zvizhinji nekuti tarasikirwa zvizhinji, zvinhu zvinotirwadza chaizvo. Mombe dzinomboridzani mombe idzi? Mombe idzi hadzizikanwa
takanipanda kutongouyawo ndichiwanikwa pano ndakangowawo dzichitongorigarawo dzirimo musango. Ini ndakatombodzionawo asi panguva iyoyo dzaitiza vanhu. Saka zvinototirwadzawo tinotodya izvezvi kuti togara sei munzvimbo ino. Kumvura kwacho tinochera kurwizi saka tinotoshaya kuti tofamba sei. Tiri kutotambudzika nzvimbo ino kuti tofamba sei. Mina ngihlezi lapha umntanami mwana wangu ka ube ngigcinile hana mukadzi ndiye wakandichengeta. Wakauya kwazintora ndandichigara uko kumwana wangu uko kuzvombe ikoko. Manje iyo zvino handiboni kumaziso angu handiboni. Ndiye wakandichengeta. Ameni kuti iyo zvino ndodii ndoenda kupi. Waisifa akafamba chiinda kunotina mombe zake isidzoka. Famba chitina mombe zake isidzoka. Msiya echinda kunda kufa ikoko kudondo ikoko. Wakasuka pano. Wakaenda uko. Wakauya wati ndotora chinhu changu ndofamba nditsvaga hova wokuti tiwe chicheni. Ndasara pano ini nesi. Wafamba zvake wanonoka kudzoka. Ndavata zvangu. Vanhu vauya vechinoka kukuku. Ndatipinda hini. Vati tatumwa. Matumwa ivo ate kuti tizotora jira. Jira ndereiko. Vati sekuru wadona. Kudonduko. Wozwa chando. Echitaura yesekuru wakafa. Wobva vaenda zvavo. Kudzoka munye mudzimai echibva ikoko kuuya kundiudza kuti koko ndokuvira hangu simba mwana wako waenda. Wakabura waya nebhuru rokudhuni ikoko. Mombe dzinohlala mudondo ikoko. Mabhuru acho. Ameni kuti katesi ndindoenda kupi. Ndarashekerwa ziguru. Vane kwakafa inini vave kuribheta mwana wangu wandivika. Unokuti kati waenda iyi. Tina urombo netsaona yamakapindana nayo. Indonzi zwele tutungeni. Ndiri mwana wemushakabvu atiya. Ini mwana wake mukomana mukuru. Manzwiro andakaita makuvarira vakaita. Ndaita zvokufonekwa ndandiri kushuruka. Vanzi iwe kurumidza kuuya izvezvi dzadza kumapasi 4. Kurumidza kuuya izvezvi baba vakuvara kuno vatungwa nebhuru remudhuni. Vari kungotema vanongoridza mhere ukavabata pambavha apo vanongoridza mhere. Havari kubakwa kumasaiti apo. Hapana kuita chero 5 minutes ndichiri kufunga kuti ndoita ndandisina mari kuti ndikwire ndiwe kuti nditsvaga mari. Hapana kuita 5 minutes abva afona futi zvakare munhu wewe akati baba vatonyarara vatoshayika ichitofambira zvorufu kuti zvokwere. Ndakarwadziwa zvokuti ndakashaya kuti hei chii chaitika mafiro aya akadai aya. Vakambokurwara zvinhu zvokuti ndaifunga kuti pamwe iko zvino vakutisiya asi vakararama unokana rutatu vakasvika pakuti vakaoperatiwa. Iko zvino ndakuhwa kunzi vatungwa nebhuru musango vafa. Asi ndambova accident yakadero yemombe kuti munhu anourayiwa nemombe musango. Zvakandirwadza. Ava baba ndo vaigara nambuya vachivachengeta mbuya vangu vari apa. Vachivachengeta vachigara navo saka ndotopera simba kuti ndoita sei kutangira papa. Mm.
ndezvipi zvamungada kutaura pamusoro pemombe idzodzi dzekutaurwa nezvadzo idzi? Mombe idzi baba vakabvira kudhara semunhu angari sabhu vakabvira kudhara vachidziripota kumusangano, vachiti vakaenda kumusangano vachitaura kuti hei kune mombe uku, mombe dzachihwisisiki dzichakudzamara dzakuvadza vanhu, mombe dzachihwisisiki dzichakuvadza. Ndofunga kana nchihwa vakaita maripoti akati kana 3 vachiripota vachidziripota, asi pachishayikwa action kwambonzi kwai varidzi vacho vamboendesana kumakoti, vachinzi vawanikwa varidzi vacho vamboendesana kumakoti vakanodliwa nenyaya kuti nokuti dzakatoshayikwa kuti iye munhu azitendeke kuti ndeye yake yanga isina chero muchiso chero tikau riya kuti kero pawo haina. Mombe idzi kana nchiwa chisvika panapa kuma 90s, it was 98, dzakazova dziripo dzichifura kudhunu dzairentekwa vanhu vacho taiva vainzi ndeve kwachundura. Saka vanhu ava vaidzichengetesa nevakomana, saka nenyaya yekuti vaiva vasingabhadhari vakomana vaya, vakomana vobva vaenda vobva vazisiya musango. Padzaiberekana paya dzaiberekwa idzi dzaisingaoni vanhu, dzaitoberekwa dziri mhuka dzisingazivi vanhu. Saka mombe idzi dzakasangana dzeuyu nedzeuyu dzinezouyu vari 3 vanhu vacho. Saka vanhu vacho kuti uyu achitendeka kuti ndeye yake, uyu ndeye yake, hapachina anoziva kuti iyi ndeyani. Saka mahwiro andakaita vainzi kwai vakaenda kukoti vakanodliwa nenyaya nestate kuti hapana umbowo kuti mombe ndedzenyu. Hameno kuti ivo vafunga kuti vachadii nadzo. Saka mombe idzi dzakawanda sei? Dzakawanda zvokuti dzokona kusvika kuma 150 to 200. Dzofamba dziri magroup. Saka mabhuru aya awandawo zvokuti anogwa okurirana. Aya anenge akurigwa obuda mumagroup ofamba 1 achindo opinda mumombe dzedu idzi dzisina mabhuru. Saka dzopinda imomo dzichifamba imomo uku dzakuhla kudzokera uku dzichihla mabhuru anenge ane simba anomakurira aya. Saka iyoyi yakauraya baba haina zvayakatoitwa iriko? Iripo musi waada kuchengeta baba ndakaenda kunotsvaka dzimwe mombe uku ndakariwana ririko. Ndakandowana riripo rakatomira rakatonditarisa sokuti meno zvairandifungire pakuti kumapurisa ari kuti chii? Mapurisa pavakauya vachizotora statement vakati vachaisa kuvakuru vavo, asi idzi dzinenge dziri under rural council. Kana dzakadai so dziri under rural council ndio inoziva kuti zoitwa sei. Kana chiurawa vobatana nemapurisa vouya vozouraya kana kuti vachadii, because dzave stray. Saka mashure umu mune imwe tsaona here yekuti mombe idzi dzine kukuvadza kwadzakamboita munhu kunze kwetsaona yaitika? Inini ndangongowa kuchinzi kwai pane mumwe dzakauraya, handizivi kuti ndekupi. Handina chokwadi kuti ndangowawo vanhu vachitaura musi wazvaitika izvo ichinzi hakusi kwokutanga dzakambouraya. Mushakabvu anga akura zvakadini? Mushakabvu anga ane 68 years. 68? Okay. Mumhuri menyu makazvarwa makawanda sei? Mumhuri medu isusu wakuma 32. Ine dzidziso, ine nhungamiriro yekuti pagwarare upenyu, pakumatendo kuva yarashumba vatidzidzisa nekuti pogwara iri. Muri Zimbabwe ndinovimba
madzidza zvikuru pachirongwa chatakuunzirai zuva ranhasi, chirongwa chinotyisa. Tinogara zvakare tichikupai question mark, tongai tinzwe, muchitiudza kuti munenge muchizvionawo sei, zvinofanira kufambiswa sei, ndezvipi zvinofanirwa kuitwa nehurumende, ndezvipi zvinofanirwa kuitwa nevagari vekuno, ndezvipi zvinofanirwa kuitwa pamusoro pemombe idzodzi. From me Andrew Neshamba, ndine ndakanchi presenter Natano anga kabata mushina wedu. Ndinoti tinotenda zvikuru, ngatisangane zvakare mune zvimwe zvirongwa izvo tichakuunzirai. Kubva kwandiri Andrew Neshamba, takupinda mumugwagwa takananga Harare. Senguva dzese tinokukurudzirai kusubscribe. Don't forget to subscribe to Drewmas Media so that we can simply take you to another level. And it's bye. Nungamiro yekuti paKwekwe upenyu topa kumatendo kuvayara shumba vatidzidzisa nekuti paKwekwe iri ndiyo ine dzidziso, ndiyo inotipa isu Pakwekwe upenyu. Ndipo patinowana vanasekuru nemapositori vachitipa Pakwekwe upenyu, tokopawo matendo kuvayera shumba vakatidzidzisa nezambuko racho. Ndivo vakatipa vabatsiri ava, vatipa vabatsiri tigove nedzidziso. Ngajime mpururu.